client ndiri kunzwa vanhu vari kutaura zvakawandisa masocialites pano pasocial media yedu. Vamwe vanhu vane mikana yavo, vamwe vanotori nemachannels avo ekutaura pasocial media pamhepo panapa. Vamwe vari kutenga data ravo vachitaura zvavari kuda nemaonero avari kuita. Saka toda kuti tigadzirisane ipapa pamusoro penyaya yamudhara wangu, nekuti kune zvimwe zvinhu zvisinganakidze zviri kuramba zvichitaurwa panapa, zvinhu zvisingatombofadza kana zvinoramba zvichitaurwa just like as vanhu vari kuva confused, vane kakuzungaira kavainako pamusoro pavageza. Zvino toda kuti tibvisane mukuzungaira, tigadzirisane, tive nechimiro chakanaka chatinenge tiinacho pakati pedu apa, kuti mangwana tisazotanga kuzoita noise pano pasocial media. Nekuti ndiri kuona kuti kutukana kuchagona kuzoramba kuri pano pasocial media panapa tikaramba takanyarara, plus kuparadzana kwevanhu kucharamba kuripo pasocial media panapa, vamwe vachitora side ravo, vamwe vachitora side ravo. Tikaramba tichingonyarara zvinhu zvakadai so zvichitaurika izvozvo, kune vanhu vari kudhimanda maanswers kuna Vageza. Regedzeni nditombotanga nevaya vari kutaura vachiti hanzi Vageza taneta nekutaura tiri kuda action. Munoda action ipi imimi? Vana veZimbabwe Vageza vakataura vachiti chimiro chavari kuona pakati pedu isusu negovernment iri kutonga panogona kuitika zveropa, and disadvantage inenge iripo handitika inenge so far nekuda kwechimiro chiripo inenge yakawandira kwatiri isusu vana veZimbabwe. Handiti Vageza munhu ane rudo chaizvo. Vakadhisaidha kubva mumaoffices avakanga vachishandira, vakasiya chigaro chavakanga vachishanda mugovernment, vachiuya kwamuri mimi vanhu. Vageza vakauya kumapurisa nemasoja, makavanzwa vachichema nenyaya yemasoja nezuro. Vageza vakauya kumapurisa, makavanzwa vanogara vachichema nenyaya yemapurisa, vachiti wewo mutamba usa abuse vana, tarira uone kutambudzika kwavari kuita. Ndivageza ivavo. Zvese izvozvo hamusi kuona imimi kuti ane advantage maordinary kana kuti regedza titaure tichiti lower ranked soldiers ndo vari padisadvantage. Handitika nemapurisa, maconstables nevamwe vane maranks ari pasi pasi futi ndo futi vamwe vari padisadvantage, nekuti vanongotungamirirwa, vanoitiswa, and havana power rekuenda pamusoro pevakuru wavo, nekuti kune machannels anoshandiswa mubasa ravanoshanda naro ediscipline anoita kuti varambe vachisenza semasenzeserwo avari kuitwa iwayo, kunyangwe vakuru vavo vamwe vaacorrupt vanenge vachingovatungamira nekuti vanenge vachiri nemasimba pamusoro pavo. Vageza vakazvitsanangura nenzira yavaitozvitsanangura nezuro inoda kuti munhu wese anzwisise panapa. Asi unoona vanhu vachidhimanda action. Action yamuroda kutaura, huyai munyatsotiudza chokwadi kuti Vageza huyai muite izvi, tobva tanyatsoziva kuti muroda kuvaudza kuti vaite zvipi. Since imi muri kuziva kuti Vageza so far vakangofanana nemvura. Vageza is like water. Vageza vari kwese, handiti he is like water. Tiri kuvasenzesa kugeza nawo, tiri kuvanwa, tiri kucleana naVageza vaya. Handiti muri kupanzwa. Regedza nyatsotaura munyatsonzwisisa nyaya yangu. Vageza vari kuuya kwavo kuvanhu semunhu wenyu imimi, handitika kwete munhu ari kushanda ari under Mashonaland Central muZanu-PF party. Havasi kushanda vari mugovernment, havasi kuuya vari vaine chigaro chavakagara pamberi penyu imimi chemugovernment.
havasi kuuya vaine power kwamuri imimi. Vageza vari kungouya vari munhu wenyu imimi kuti muite zvamunoda navo, handitika, ivo vachikutaurirai kuti aiwa I'm here for you. Saka simba riri kwatiri isusu kuti tisi tichaona kuti tichaita sei navageza avo, handitika. Saka zvese zviri kuitika nhasi izvi zviri kuitwa nesu isusu. Vageza vakauya vachiti inini I'm water, ndauya kwamuri mimi kuti muzondinwa, asi ndoda kuti mundinwe muri pamwe chete, batanai. Saka ivo tinovanwa sei vageza? Vageza isusu tinovanwa nenzira yekuti tinoteerera zvavanotaura tiri pamwe chete kuti tese tigute. Asi vamwe vari kutaura vachiti mvura iyoyo handide, mumwe akati mvura iyoyo handigone kuinwa nekuti kapu yacho ihombe, ndinoda kakapu kadiki. Mumwe akati handinwire mukapu iyo, ndinonwira muglazi. Saka ndo zvatiri kuita tese isusu, tichiramba zvimwe zvinhu zviri kutaurwa navageza, tichitukana panapa pasocial media panapa, handitika, tichitaura mapoints akafanana nekuita kunge mapoints ane musoro chaizvo, kutoti vageza vacho gauye neaction. Hapasati pane advantage yatava nayo izvozvi nekuti hatisati tabatana isusu, zvekuti vageza vanoona paine possibility yekuti vanhu vagone kupinda muaction vachikupai madirective eaction kuti ita action muchidaiso. Aiwa, hatidaro vana veZimbabwe. Vageza havana kupusa, vari kuona chimiro chatiinacho, vari kuona kuremerwa kwatakaita isusu. Takatofanana nemapurisa edu ari kushandiswa ayaya, nemasoja edu ari pasi pemutemo weutungamiriri, handiti. Uchiona vanhu vachitsamwa vachipopota panapa vachituka masoja chichi, I was one of them, but ndinofara still nekuti mudhara ari kundikorekta, ndiri kunyatsoteerera achitaura. Oneka vakomana, masoja amuri kudaro aya nemapurisa aya, munhuziva mashandiro avanoita. Saka imoda kuti vaite sei, handiti. Zviri pachena izvo, handiti. Muri kupaona kugadziriswa kwatiri kutoitwa isusu, handitika. Saka nzira yavageza yekuti zvinhu zvisununguke, ivo ndo vari kutoitamba. He is playing his role. Isusu tichifeila nekuda kwokuti tine pfungwa dzakawandisa stereki dzatinadzo isusu, dzatinoshandisa isusu tichitaura. Tinenge tichitaura zvatinoda, tichirwisa, tichita sei, tichinetsana panapa. Ivo vakataura vakati kuti muve nesimba imimi, tangai mabatana. Kana mabatana imimi, simba renyu automatically rinenge ratovapo, zvekuti chese chamunoda kuita chinoitika, nekuti imi munenge matova nesimba. Saka power redu isusu rinobva muunity. Asi hatisati tabatana kana tichiri nehama dzedu dziri kuita basa rekuvhunza dzichipomedzera vageza. Vamwe muri kukoka vageza panapa muchiti hanzi ngavauye mastudios enyu, nekuti mune mibvunzo yenyu yemugodzi matsuro yamuroda kuvhunza panapapa. Mambobatanidza vanhu here? Mambobatanidza vanhu here? Naimi wakomana imimi, mamwe maYoutubers panapa, mambobatanidza vanhu here imimi? Kuliye ndinoda kukutenda zvangu mufana wangu, uri mwana mudiki bhatika. Brain dzako dzikaramba dzakadaroka, ibrain dzechirume, ndoda kukudza chokwadi. Regedza nditokukudza zvangu chokwadi. Iweweka, iwewe ndinombomira newe for the time being, handidi kukunyepera. Hameno kuti uchazorasika here kumberi uko, but so far handidi kunyepera. Kuliyendi TV nenyaya vision, wapfana mune vision imimi, handidi kunyepera imi. Handidi kutombokunyeperai, chimbosenzai makaita semasenzero amuri kuita. Yeah, because imi mamubhadharike ende amubhadharo. Ende mune nguva yekumboonesana musati mauya panapa pavanhu pamhepo panapa. Munonyatsogara pasi munyatsoona kuti izvi zvinoita here. At least ndo zvinozoita kuti kana makuya panapa munototipa something zvinenge zviri fruitful. Pane kungouya pano munhu uchingouya nezvese zvese kana nezvakaora, unongouya nezvinhu zvakaora panapa uchisikoita zvimwe zvinhu. Handiti madivisions ari kuitwa neswa, handitika. Isusu tese vana veZimbabwe mukusabatana kwedu, tichita basa rekuda kufadza vanhu vakati subscribe panapa pasocial media nevanhu vakaita sei, handiti. Nekuti ataura zvakati,
hamene kuti mwanenge aisa kamari here kubhenki. Unoona munhu achidhimanda zvinhu zviri unnecessary pamusoro pavageza. Aiwa, ngatiregedzei kudaro vanhu veZimbabwe, kusabatana ikoko. Ndakambozvitaura ndikati vakomana chimbomirai kunyanya kutsvaga mari stereki, especially nenyaya yerevolution nyika ngaimbomira kutsvagiswa mari please. Muri kutotengesa struggle imimi vakomana mayoutubers, muri kutengesa struggle imimi. Ndimuri kutengesa struggle indi muri kutinetsa imimi. ZANU-PF iri kukomplena nemi, ichikomplena, isusu tiri kukomplena nemi, hatisi kuziva kuti muri kunyatsa kumira nevapi. Asi chandiri kuziva ndechekuti kune veZANU-PF kozoita vedu isusu vestruggle. Chimwe chandiri kuziva kune mazungairwa ane machannels handiti vasingazive zvinhu zvekutaura panapa pamusoro when it comes to struggle. Ndo pane problem iri kuitika ipapo. Kana uri mustruggle iyi uri YouTuber unofanirwa kuva very sensitive pane zvinhu zvaunouya kuzotaura panapa handitika. Hauye panapa uchizodambura vageza uchiti ndoda kuti ndiratidzise kuti ndiri neutral kuitira kuti vanhu vauye vachizofollowa channel yangu. Aiwa, panyaya yavageza hapatombodi munhu ari neutral. Ndoda kutaurirai vana veZimbabwe, ukaona uchiri kuzvita munhu ari neutral panyaya yerevolution yatiinayo, uri zibenzi rekupedzesera. Ndoda kukuudzai chokwadi, uri saskamu chaichari rekupedzesera. Handisi kutaura zvekurwa nemi, but ndiri kutotaura zvaunenge utori chaichaizvo. Unenge uri saskamu chaichairo. Ukaona uchizviti uri neutral panyaya yestruggle yegeza revolution, uri saskamu. Ndoda kutaura chokwadi. Hakuna munhu anotadza kuona chinangwa kana kuda kuti handisi kunzwisisa zvinanga zvavageza, handisi kuziva kuti vari kuitei, zvavari kutaura is not adding anything. Really, uri saskamu chaichairo. Handitika, uri saskamu. Nekuti munhu akanzwa zvavageza chaicha haambofa akamboita shungu kana dzungu rekuda kumhanyira kuaction yamuri kutaura iyoyo. Munhu anonyatsoziva chimiro chemamiriro enyika yemuZimbabwe chaichai anonyatsoziva kuti chii chinonzi masoja vanosenza sei, chii chinonzi mapurisa vanosenza sei. Handitika, hauye panapa achisikopopota achipengereka kudhimanda action kuna vageza. Action ipi iyoyo yamuri kutaura kuti action? Action tisu tiri pamwe chete navageza. Vageza munhu wemasoja, munhu wemapurisa, munhu wemacitizens ari ordinary sesu isusu vana veZimbabwe tese, zvirema nemapofu nevanhu vasina kana voice muZimbabwe vese. Vageza is for you. Handitika. Saka zvamuri kuedza kutaura izvo, muri kuedza kuzvitaura, muri kuedza kutaura kuti kudii kweimimi. Handiti. Imimi ndimuri kutoita zvamunoda navageza. Vageza havana kana chavambokunetesai. Vakunetesai nei? Vageza havanetese vanhu. Handitika. Imi ndimuri kutoita zvamunoda navageza. Handiti. Muruda kuti vaite action vega, vatore pfuti vaende kunomira kuImkomo barracks, vaende kunomira kuAG6 uko, vageza vari vega vari one. Ndiyo action yamuri kudhimanda. Handitika. Vageza muruda kuti vatange kuti ndakutanga ndaorganize maorganizations ekuti vanhu vatrainwe kuti vaende kuhondo, kuti vageze vageza vatorwe semuterrorist. Ndizvo zvamuri kuda. Handimunoona kuti pfungwa dzacho idzi hadziri kuratidza kuti hadzisati dzanyatsokumachwa zvakanaka pamusoro pezvinhu zvamuri pamusoro pestruggle yamuri kutaura nezvayo. Pfungwa dzenyu hadzisati dzanyatsokumachwa hama dzangu. Handitika. Saka ngatitsvagei maideas ekuziva zvinhu zvinenge zviri paground tisati tauya panapa kuzotuka vageza panapa. Handitiri kunzwisisana. Nekuti zvinhu zviri paground haizi nyaya yekuti vanhu vanotadza kuti vakwanise kuti nyangwe even tikabatana isu vanhu veZimbabwe tichaura kuti hauda kutorwa nerejimu iripo tichisenzesa nzira dzesimba. Hapana asiri ready. Tese tiri ready. Hapana anotombozvitadza apa. Mese munotozviona imimi. Futi dzikatobaka muZimbabwe umu. Handitika. But nechimiro chiripo hachisi kutomboda zvese izvozvo. Handiti muri kupaona. Chimiro chiripo hachisi kutomboda zvese izvozvo. Haisi nyaya yekuti masoja mapurisa vakundikana. Handiti. But problem iripo inyaya yakataurwa navageza nezuro. Yandiri kunzwa vamwe vanhu vachitoidhisimisa kuti hazvina kana basa. Hazvina kana musoro izvo. Taneta nekuzvinzwa izvozvo ndo zvine musoro kana musati matora madetails aitaurwa navageza aya. Ndine urombo stereki nezvamuri kuita izvi. Makasarira kumashure.
ende muchatadza kubatsirika. Ndoda kukuudzai chokwadi. Madetails akataurwa navageza ari very much important ekuti muzive imimi kuti masoja ari kutodzvanyirirwa. Masoja enyu aruda kushandisana nemimi zvekuti kana even kana kuti muda kuti paitwe kuupu yaya yekutoti hapana munhu asiri pamwe chete nemi. Vatori pamwe chete nemimi. Vari kutoda. Handiti mazvinzwa. Mapurisa vese vari kutoda. Hapana macivil servants ese akangotobatana akangotofanana nesu isusu. Hapana, hatina kutombosiyana. But ipapo patongoita problem yekuti isusu manje. Handiti maonero edu ezvinhu. Masoja aya havasati vanyatsokubuda mumasaga. Nekuti zvigaro zvakapiwa vamwe vanhu vari kudya napresident zvaitaurwa navaMunangagwa. Ndosaka muchiona masoja ari kuita sekunge akamira but havana kumira. Vari kuziva zvavari kuita. Pane zviri kutoitika ikoko kana manga musingazvizive. Inyaya yekuti chete vageza havangauya vachizokuudzai zvinhu zvakadaro panapa. Handiti nekuti zvinozovhundutsa. Handitika kune zvimwe zvinhu zvisingaite kuti zvitaurwe nevanhu vakaita sana comrade Bombshell Geza. Zvinozokonzeresa mamwe masituation mamwe asina kunaka, especially kuvanhu vari ordinary sesu isusu. Handiti mapona. Saka imimi action yamuri kuti action wati chichiyo haisi kutombodiwa ende haigone kuti iitwe izvozvizvi. Hapana setup inogona kuitwa yeaction kuti hanzi chichi vanhu vanogona kupinda muaction vachibatsirwa nemasoja vachibatsirwa nemapurisa. Haiwa, not yet. Hazvisati zvatombosvika pastage iyoyo. Stage iripo irida kuitwa zvinhu nenzira yakachenjera, iri very very much intelligent. Handiti muri kupaona. Zvimwe zvinhu hazvitombode power ratiri kuda isusu sevana vechidiki. Zvimwe zvinhu hazvidi dzungu usina information yezvinhu zvese yakanyatsokwana pamusoro pezvinhu zvauda kuita iwo. Nekuti ukaita dzungu unoita basa rekuya panapa uchiita noise wobva wabatsirana nevamwe vako vane dzungu panapa moya muchitoita chigrupu chekuya kutovhunza zvinhu zvimwe zvinenge zvisina kana zvinoedha mustruggle. Inenge iri noise isina musoro iyoyo. Saka vanhu kurai imimi panyaya dzezvamuri kutaura idzi. Tangai mafunga musati mataura panapa, kwete kuda kunzwikwa stereki kunzi haichi chibaba ichi chinonzwisisa kana kuti ichi hachimhama ichi chinonzwisisa chinoona ende hachitomboiti zvekutamba chinoshesha. Aiwa, zvakanaka but kurumidzai kuasesa nekureviewa zvinhu zvenyu zvamunouya panapa muchitaura panapa muchinyatsokalkuleta chimiro chazvo, nekuti zvamuri kufunga kuti munoziva izvo hapana zvamuri kuziva. Kune zvakawandisa zvamusingazive. Kune zvakawandisa futi zvamuri kupfuurira musati matombofunga nezvazvo, nekuti muri kunyanya kufokasa stereki nekuti ngazvive zvangonzika wana ayewa hazvifambe sekudaro. Zvinhu zvenyu zviri kuita nenzira yazvo zvine masteps azvisingafanirwe kujamba, nekuti akajambwa masteps iwayo zviri dangerous.